Air Marshal Terence Sherry, Minister SB Moyo. Where is Walter Muzembe? Don't forget my blessing Ali. This government, mama, is corrupt and bloodthirsty. No to clueless government, sex for Mr. Appointments. No to gold mafia. Even you, Prophet Angel, you a criminal. Hanzi Nyika, Haisi, yaMai Vako, pataurwa mashoko makobvu nematete apa. Sezva munongoziva kuti chokwadi chinorwadza, chokwadi hachigare zvakanaka muvanhu, chokwadi hachidiwe nevanhu. Nyika, Haisi, yaMai Vako. Kana paine vakakusarudza vari vanhu, uchivatemba kuti vanhu ava vanondida uyezve vanondisarudza uyezve vachandisarudza, handei kureferendamu tonovhota. But pane nyaya yandiri kutonzwa kuti hanzi bill racho namba 3 iroro haristori pamutemo, riri illegal zvekuti haritofanirwe kuenda kureferendamu. Mawani aya ndichauya nenyaya yacho zvizere ndokuonesai. My name is DJ Oli. The name of the platform is 0.5 Creative Studios. If it's your first time here, janya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asikana wanga wagara uri mugari wepano ndorango kutenda nekuti seine kurupidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, ndisandapinda munyaya yangu zvizere ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number ipapo tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate, ani nani zvake handitika. Right, zviri kunzi nasekuru Shumba ndirimo munzvimbo yePretoria, batirwa dare nasekuru Shumba kuPretoria uko kana kunzvimbo dzakatenderedza. Even nyangwe uri kunze kweSouth Africa, taura nasekuru Shumba vanokubata, unovabata panhamba dziri pascreen idzo mokurukura, vokubatira chii, vokubatira dare rako handitika. Right, regai tipinde muvidhio redu tinzwe kuti zviri kunzi chii uyezve zvakamira sei apo. Nyika Haisi yaMai Vako. Murunzwe. Mukoma maita vakararamba. Chavairwira pano panyika kuti munyika mone hurumende yejekerere. Chavairwira pano panyika kuti nyika inake, munyika mone mabasa, vana vaende kumabasa, vaenda kumabasa, yovachirere chikokurera. No zvaida. So iko zvino kuno rumbo rinongoibiwa kebhitiri haiwa. Anyway, zvaunoronga iwe semunhu wenyama, Mwari azvozvanodi. Muri kunzve? 2030. Tiri muna 2026. Anoziva tinosvika 2027 ndiani? Mwari. Amen, amen. So, musafara mtiro neana. Kana ari munhu akasaridzwa navanhu, chaunurambira kuti kebhitiri ifuti peno vanhu chi. Anzviri kumutsa. Iwe ndiwo nevanhu, unoti ndiwakawina. Handei kuvanhu, wondovabvunza, munoda here kebhitiri kana kuti kwete. Vanhu vovhota, yes kana chi? No. Mapeta. Amen, amen. Chandoziva amadzadiwa. Pano tiri parufu. Matwe. Patiri kandi kutsai one thing. Amen. Kuno kamutare. Tauya pano kuzochengeta hama yedu. Yaifamba kumareserva kuno kumanika yedu. Muziva. Ari mayuti akasimba. Mayuti ari pana. Mayuti oye. Atidi mayuti anongopera nemutoriro manzai. Mutare kanyika chitomadira jojina nemunhu. Yavanyika yeZimbabwe haiti village yemunhu. So, veukama. Nguva yedu yafamba. Kuuya pano rudo. Wabviwa nokure. Tatine basa rakaitwa nehama yedu. Regai tinochengeta.
mashoko angu kupedzira. Imwi amukangamwiki. Imwi musakangamwika. Imwi musasiya baba edwani wachamisa tinozo. Amen, amen. So vana baba vangu vari panapa. Nana mai vari panapa. Leo chidoko. Amen, amen. Mwari wokudenga akatisika tose pano. Ane dheti rake rekuti mukomana Nelson chamisa. Baba vedu vachamisa. Vanhu vagadza kugara pachigaro. Chotingamira nyika inoyi. Munotsvai. Isu NaChibaya hatidududzi. Isu NaChibaya hatidzokeri kumashure. Vanozviziva. Nyange vakasunga anenge ari mafuta. Kunoti nhasi kushanda kurima ndidadzoka. Mangwana kurima nani ndadzoka. Hatinati. Iko kumajere kune variko. Vana pari shoko shanduko. So pano tisunga paya. Tonotendeudza vanhu. Hanzi hatineti nyangwe zvikaita sei, nyangwe vakatisunga ticharamba takadzvanya. Nyika haisi yababa vako. Nyika haisi yekumba kwenyu. Nyika haisi yemhuri yenyu. Ndo mashoko ari kutaurwa panapa mazvinzwira mega. Amene kuti munomaona sei? Isa comment mucomment section. Otaura mafungiro ako, otaura maonero ako. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, to this bye for now. Let's meet in the next video.
Muri yeZimbabwe ndimi munoona, ndimi munonzwa. Nditaurirei kuti ari kutaura chokwadi pakati pevaviri ava ndiani? Isa comment mucomment section. Wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti unozviona sei. So me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes. It is bye for now. Let's meet in the next video.